Right, muri yeZimbabwe kusangana watiri kuita zvekare pano paTerare 263 pano pachage chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuti patinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchanga uchingozvionera tarekodha kuchinaya hapana chekumirira saka tichizviti hatirare 263 hatirare musi watamuka. Vadikana update yandinayo update iyo yaBybit. Bybit otaurawo ndoke kutanga kutaura kwaBybit kubva tanzwa nyaya dzakachinzi azoenda kumusha nemurume wake. So da kukuverengerai zvanyorwa naBybit papeji rake ndokutaura kwaaita ndozvaapedzera kunyora zvaakapedzera kunyora papeji rake kubva achitorwa nemurume wake. Mashoko akakwanisa kusiyira mberi yeZimbabwe ndeyekuti sorry Mairasi nekukunyeperai kwandakaita, ndiregerereiwo ndakakanganisa, ndichiri kuda kushanda nemi, mune rudo rwakadzama, ndokumbirawo ruregerero Mairasi. Ndo munyororo wakaita message iyi. Mairasi ndiani anombonzi Mairasi? Mairasi ndiye akatora Bybit vachimutora kumusha kumuisa muno muHarare ende anga ari mumaoko aMairasi iye Bybit. Zvisinei anyora izvi vanhu vanga vachitaura zvakasiyana siyana mucomment section vichinzi waisafanira kunyepa, waingofanira kubuda chokwadi kumhuri yeZimbabwe, waisafanira kunyepa kuti hauna murume nemurume plus une mwana, waifanira kungotaura chokwadi. Zvese zvaitika pana Gogo wabva wati pacha mastreets esocial media. Gogo wapinda vachiti Bybit da kukudzidzisa. Gogo vechikuru wabuda kutaura mashoko ekuti Bybit da kukudzidzisa chinonzi kutaura chokwadi kwete kunyepa. Kana uchibatsirika ubatsirika wataura chokwadi. Hanzi uri munhu akabva kune vanhu vakazvarwa nevanhu saka dzidza kutaura chokwadi. Da kusema mchona video raGogo vachitaura. Much love. Iwe Bybit uri mwana wakazvarwa namai nababa, kana wakanditeerera ita zvinoda vabereki, ita zviri pamutsetsa waMwari. Kana wakanditeerera iwe, tokumbira kuna Mwari kuti Mwari atitungamire patinotaura, parege kuchirasisa, kuti titaure zvinhu zvinogumbura vazhinji, kuda kutaura zvinhu zviri mugwara. Dai akataura chokwadi mazuva okutanga iwayo, akataura chokwadi kuti ine ndoda rubatsiro, ndine mwana ndakadai ndikadai, kutaura chokwadi pakati pechaunga chavanhu. Unogona kubatsira, unongokubatsira usingadi hahadi, kwete kutaura manyepo zozoonekwa shure kwako kuti wakakanganisa. Ayo ipapo wakakanganisa musikana, wakakanganisa zvachose. Wadi akataura chokwadi yake, ini ndakamira ndakadai, ndikagomira ndakadai ndikadai. Kana wanyepera vanhu mangwana vakazivawo utsotsi hwako, uchabatsirwa nani? Chakubatsira ndiani? Iye zvino murume iyeye unongomubata kumeso, uenda kumusha ikoko, hariperi gore asati adodemba kuti ko ndakaitei. Nokuti zvanga achizviitira zvakanaka zvikuru. Zvakanaka achizviitira, achizvidini, achizvidii. Achibatsirawo mai vake chikoro ikoko kwakanaka, vabatsiri vanga vada chaizvo zvakanaka, kuchikoro kwakanaka. Anga achinobatsirika, achinowana zvedzimwe pfungwa dzakanaka dzinopinza, dzokuti agone kuchengeta mai vake nemwana wake. Nemwana wake uyu. Achitoti chagara hachina kunaka, taura chokwadi, vanhu vanokubatsira. Manje woenda kunorima kumusha? Unorima kuperi makore 2 mwana uyu asati asvika mukudemba kuti ko ndakaitei. Nozviziva zvinoitika, nokuti mukadzi yevo mukuru agara ari kumusha haafariwo. Unofarira here kubarikiwa? Vamwe vaigarisana zvakanaka hameno. Hapana kugarisana, muzukuru ndokuudza. Upenyu hwemadzimai isu, upenyu hwacho hwakaoma. Ivo pano mai vako ngavabarikiwe uone zvinofamba sei. Kufunga kune kongofungiramwa zvavasina kuita. Ndiye mukadzi mukuru. Zvasina ivo kufunga mukadzi mukuru uchapiwa bere dzi.
ndiye wadai uyu munhu unenge azviitira zvinhu zvake asi zvigozo-pindana nouyu. Chibarika ragara rakaoma. Chiona kana vaita barika vanotoenda kuna vanatsikamutanda vaya vatonogadzigwa kuti vakadzi havagarisana. Pasina izvozvo hapana. Kufungirana kupana mabupeuroi. Ndiye wandidai aiwa asiye. Ibarika iyi. Wazvikanganisa musikana. Wazvikanganisa. Then hake anga ariwo munhu wainda pamurume wake pasina umwe. Pasina kubarika. Aiwa. Zviri nani ngagozvidi. Yani avoda kuti nichanochengetewa zvakadini mwana wake iye. Zvino pauviri apa. Ndagara zvangu kare. Handizvidi izvozvo, handizvifariri kuti mwana wangu aende pabarika. Mwana wangu abarikiwe. Handizvifariri nokuti ndozva kuti pakati pazvo pano rufu apa. Pabarika. Kuno umwe uno mwoyo wakanaka. Kuno umwe uno mwoyo usina kunaka. Uno mwoyo wakaipa unoti dai ndiri nindabata ushe pamurume, ndiri nindadiwa nomurume. Anti waona. Ipapo ndo pakaoma ipapo. Ndiri nindadiwa uchanotsvaka magwenzi mwanga ichamuudza kuti ukadai iwe ndio uchava pamberi iwe unodiwa nomurume. Uyu uchangova mukadziwo zvake. Kwakutsvanga mishonga iyayo yokukanganisa nawo. Akasadaro pane dambudziko, umwe ungangozvara vana achizvarira pasi. Ini ndidiwe vana vake vafe. Ofigwa navana. Mushonga wouya. Saka barika harina kumbonaka. Makomborero kunge wapiwa waita barika rikavana vana vakadzi vanobatana. Asi vanotobatanidzwa newe. Ndiwo unotomira kutsvakawo vanatsikamutanda vaya kuti vatsvange mushonga wokudyisa vakadzi ava kuti vabatane, vadanane. Vodanana, havachatsvangirana mushonga. Anti unoona. Makomborero anga anawapiwa makomborero naMwari. Puwa makomborero naMwari. Iwe wakurasa. Wakuda zvenyika zvevarume izvo. Ukanganisa tsikana. Ndagwadziwa dai ari mwana wangu ka. Nazvinhu mwana wangu. Kusamuona chete pameso. Munhu wakadaro ngaamborohwa neshamhu nomunyu. Norasha makomborero. Uchavona makore 2-3 kana vapenyu chawa hana rugare rwaanoita rwakanaka. Hana. Ndomuwira ngoni musikana. Ndomuwira tsitsi chaizvo. Wazvirasha. Warashika chaiko. Kabarika rakaoma. Wagara aripo kapabarika pachuku. Wagara aripo asi wasirei basa. Zvaanga achiita izvi wazvisirei. Wasirei zvaanga achiita izvi woenda kumusha. Kana wateerera ini ndinokutenda nokuti ini ndiri gogo venyika. Ndiri gogo vamunhu wose